kupinda. Saka kana usina kupisa panze, even zvichishanda mazuva ano kuti kupisa kune mari, iwe unenge wakatotsvawo zvako. Saka hazvigone kushandira munhu wese. Life ndo zvairi. Zvimwe zviri valid zvinoshanda zvinogona kusashandira iwewe. Zvine advantage kuvanhu zvinogona kushaya advantage kwauri at a certain season. PaBethesda panga paine pool. Varwere vaiswera varipo vachimirira mutumwa kuti akaburuka akabhongodza mvura. Atanga kuira mvura obva aporeswa. Ndokubva paita murume ane 38 years. No testimony. No breakthrough. He was at the right place achiona zvevamwe zvichiitika. But zvake zvasingaitiki. Kuna chinhu chinorwadza chekuti panzvimbo yauri ndipo zvevamwe zviri kuita panzvimbo iyoyo but zvako chete ndo zvisingaiti. Vamwe vachipupura kunaka kwezvinhu zvichivafambira, iwewe hausi kusaidi, uri ipapo. But nyangwe uri ipapo, to your side, nothing is happening. So ndo zvakapa Jesu kuuya. Why? Nokuti anoziva kuti tsika iriko inogona kudisadvantage avamwe. Saka regai ndiende kunodhila newacho aitwa disadvantaged for a long time. That's the grace and the love of God. He knows your situation. Kuti zvinhu zvakadai so iwe uri kudisadvantage. Saka iye akapaya a visit achida kundodhila nemunhu. Saka tonoti paakasvika akataura nemunhu ane 38 years aripo. Kureva kuti Jesu ari kuti wacho anyanyopreswa ndoda kusota nhasi. Vamwe vane makore mashoma it's okay, vamwe vane nguva diki it's okay, but pano pandauya Jesu akasvika kutaura nemunhu ane 38 years ari panzvimbo. Which means akataura nasiniya vari panzvimbo. Akataura nemunhu ataurwa kakawanda nevanhu, nokuti vanhu vaiuya vachipora vachidzokera vaigona kunoudza hama dzavo kuti but kune mudhara achionawo. Takasvika ariko tikamutsiya. Pouya mumwe achiti futi mudhara uya achiri kunzi akatosara. Pouya kuri kuti murume wemusociety akutozivikanwa kunzi ariko kuBethesda but zvake hazviite. Jesu paakauya haana kutaura nevamwe vese. He came to this man ane 38 years ari paBethesda. Nzvimbo yanga isina mudhara 1, yanga ine vanhu vakawanda, the lame, the blind, the paralyzed. But Jesu paakauya, he chose to talk to this man. Hurukuro ya Jesu nemurume uyu inotangira pakuti Jesu unomubvunza kuti unoda here kupora. That question naturally aiite kumunhu kana auya kuchipatara achirwara chaanoda kupora. So kana munhu auya paBethesda aine problem, vanhu vachipora muBethesda zvinoti murume uyu chaanoda kudi kupora. But Jesu anobvunza munhu auya kuchipatara kuti unoda here kupora. Kureva kuti munhu angangodaro ari right place but asina the right mind in that place. Munhu angangodaro auye panzvimbo pari kuitika zvinhu but he is not ready kuti zvichiitika maari. So outside vanhu vaigona kujaja kuti anoda because ari paBethesda, but inside ndozviri kubvunzwa naJesu, unoda here? Vakakutakura vaida kuti upore saka vakakunza pano, but zvawasitswa pano iwe wacho, your personal decision. Do you want to get well? Unoziva kuti munhu anogona kuswera achiita chinhu chaasingade but achiita. Munhu anogona kuswera nemukadzi waasingade vakatochembera, asingade but vachigara. Vari marriage ndinofunga unogona kuiziva kuti handiprofita hangu but ava ndatokurova kuti munotochova. Ndinoziva kuti chimunhu chakumana but hapana vekutamba, ndo zviripo. Hamusi kudanana, munogarisana. Saka uchiona ndimapedzera kukisana kudhara, ndo zvandiri kutaura ka, munogarisana. Saini yelavha hapana. Pakungototi nevana tesesa ngatimbocho. Kuda kuti Jesu ari kutounderstanda kuti munhu anogona kunge ari muzvinhu zvaasiri kutomboda. Tine vanhu vari kuenda kubasa kunoshanda basa raasingade futi. Wese achitambira mari yaasingade futi but achiitambira harambe. Asingade yega ipiwa anobva kuti maita haide but anogona kutambira. Kuti inside haana interest nazvo but ukamujaja outside ari kuzvida. Saka Jesu pano auya nerebel iyo kune vanhu vakaenda kuchikoro kote nokuti vaenda kudzidza but nokuti ndo zvaingonzi enda kuchikoro nevabereki akaita kunyoreswa ndobva achetwa pachikoro but zvakazoonekwa nemarezauti kuti vakazokurira kuno kwete kuzodzidza. You can be in the place, in an environment
yausiri interested but uripo. Anokona munhu wese ari pano, pfungwa yedu ndeyekuti wese ari pano ada kunzwa shoko, but mukati mwari kuchovha time. Munhu anogona kuva panzvimbo. Peter akatevera Jesu, akanzi uyu mumwe wacho. Peter akati siyana ine iye achitevera. Kuti vanhu vanogona kufuura zvinhu zvavasingadi, kungonzwa mweya wokutevera. So Peter akatevera Jesu. Ndikafungidzira kuti pamwe anoda Jesu gamba akatomumakawo futi but ari kutevera. Paakanzi uyu mumwe wacho zvikanzi siyana ine nandimuzive 3 times achiramba munhu waari kutevera. Munhu anogona kuva pa-right environment but asina the right mindset. Saka uchiona Jesu paari kubvunza kuti unoda here kupora, haana kuti aiwa kana wapaya pano unoda. Kuuya pano is another stage, but kuzoda uri pano is another. Unogona kuswera pabasa rausingade, kutoswera apo kutoti tachaisa. Unogona kuswera murelationship yausingade, kuti nokuchishaya. Wese unogona kuswera munyika yausisade. So mubvunzo waJesu, mubvunzo nechekuita nemukati kwete outside. Outside ari paBethesda, but inside ndoba ari kuti chimbonoudza mafungiro ako mukati. Unoda here kupora? Nzvimbo yauri ndiyo. Kuvanhu vachikuona vanofungidzwa kuti unoda, but yauno mubvunzo, unoda here kupora? Pane kuti apindira mubvunzo izvi pachena kuti hongu kana kuti kwete, murume ndokubva atanga kutsanangura dzimwe nyaya. Zvikanzi Ishe mutumwa anoti akauya pano akabvongodza mvura, ndiri kushaya munhu anondiwisira. One man, I just come. Ndiri kushaya munhu anondiwisira. Kurati ane munhu wani waaida. Kurati ari kutoudza Jesu kuti nyaya haisi mandiri. Handi mubvunzo wati unoda here? Mhinduro yake inotaridza kuti haasi kuda, anotomira kuti vamwe vade kumupusha. Saka handina anondiwisira mumvura. Zvino ikabvongodzwa ndashaya anondiwisira, ndikazodawo ndega. Tasika, ndiri kutangirwa. Kurati mulife make ane vanhu 2 vari kublame. Anonditangira kana ndada kupinda, uye ndinoshaya anondiwisira. Kurati ndikashaya uyu haisi problem, pane pandoshaya ndega. Pandakushaya ndega ndine uyu futi problem. Ari kutanga kupinda ndisati. Saka Jesu bati unoda here kupora, arida kuti vanhu vaone kuti murume unyaya yake haisi maari, ane vanhu 2 vanotrasta. Unoda here kupora? Ishe, handina anondiwisira. That's another man. Kana ndakuda kupinda ndega ndinotangirwa, another man. Saka Jesu baabvunza ari correct. Murume unyaya haisi pakuti anoda, nyaya yake ndeyekuti anotomirirawo zvido zvevamwe. Mubvunzo waJesu kuti uve valid, ine kuti titarise varume 2. Handina anondiwisira, one man. Kana ndakuda kupinda ndinotangirwa, another man. Kuya kuti challenge yangu Ishe, nyaya haisi padecision yangu. Nyaya ndeyekuti avanofungei kana ndakuda kuwira, anofanirwa kumbondisiya ndipinde. Uye anofungei kana yabvongodzwa, anofanirwa kundipusha. Saka upenyu hwake hausi mumaking decision kwake. He rely on people. Vakauya varati akatuka unozembera kune mumwe munhu. Life iri dangerous ukaisa maoko evamwe vanhu, iyo iri yako. Vakazoronga, vakazodai, vakasaronga wakuvara. Zvaitovharana zvakadaro, handikwanise to tell the truth. Kuprovira kuti maybe takafanana newo unondifira. Irongwe kuti urufire inini iwewe. Unatogochofa, unongoti atsanofanira indani. Aripo ari ready here kuti zvake zviregere kuita zvimwe zviite. According to the nature of man, hakuna. Munhu anogona kukunyepera kuti nditori muranda wako nechitoitira wewe. In reality, munhu wese anodawo kuti zvake zviite first. Ameno kana vako type yevanhu ivavo, haiwa, unofanira kuti namatira tive nenyasha dzinenge dzenyu, dzokuti hamuda basa nezvenyu, muda kuti zvedu zviite. Ishe handina munhu anondiwisira mumvura. Uda kuwisirwa nemunhu nebofu. Uda kuwisirwa nemunhu asina maoko. Uda kuwisirwa nemunhu ari kurwara pakona. Ndiani waunotarisira paBethesda kuti akupushire mvura kana makangozara vane maproblems ega ega?
In other words, it simply means in life, no matter what the situation, you are weak at a certain level. Learn to have a relationship in a way very strong in a certain area. Don't you want to push up? When it danger, they don't go on a matongo, I'm not going to visit a mama to watch me. Don't you want to go to a type you, you can't go down again. Imagine Matora, the room with better crowd, knows that when you know power. No matongo, Marita Matongo, a little town. Jingle Shayam is Babutumbo, it's exploring life over, and then she was chuck ocean. Ishe ndinamuna not wisira uda kuwisirwa nani kuzwa uda kuti mumamira zvakaitaya waunoda kuti akurongere ndiani nokuti naye anoda kuronga zvake unenge kutaura kuti handina munhu anondipa yusa uda kupiwa nani ini chitori da undopa iwewe futi so murume uyu ati Ishe handina munhu anondiwisira but guess what this man was paralyzed akaonekwa akarara ipapo. Which means haana kubva kumba achikambaira kune vanhu vakamutakura but danger ndeyekuti vanhu vakamutakura havana kumuwisira kunochinja life vakamusiya pasaidi akaonekwa puye Bethesda iri apa iye akarara pasaidi kureva kuti vanhu vane zvavanogona kukuitira but vokusiya usati wapinda mune zvinofanirwa kuitika haana kusiyiwa mupool akasiyiwa pasaidi pepool healing haisi pasaidi iri mukati but vakamutakura vakauya naye vakamusiya pasaidi kana vakambogara naye 3 days vakatoona kuti hasi kupora rigatozodzoka vakapota vachikuudza kuti hama ini ikarwara ikaenda kuchipatara first week nemuchienda mesi kuti munoitodzire manesi angu amupinde 2 amupinde 3 akaita 3 years unemba kufanana kuti kuna ambwenda vanhu vanondoita ufunge thats the nature of man ameno kana mune strength but tine hama yakarwara zvekuti first week kana musi wakatodaadmitwa manhero acho kanenge ndipo 12 zvezonzaiva pindai 2 pindai 3 vanozikanwa chete pindai after 2 years ndatakufonera kuti kuna amboenda here so murume ari paBethesda vanhu vakamubhenda vaine mwoyo vaine tarisiro kuti zvake zvinoita quick but zvikaita take long people they lose heart that's the level but not God. That's why Jesu paakauya akananga direct kune murume ane 38 years achiona wacho kureva kuti vanhu pavasisauya kuzokuvhizitira you need Jesus. Iye bedzi ndiye ane capacity yekudarika panogumira hama dzako. Hama dzinokuona pa2 months ukasuka kuenda kujeru ukanzi 10 years pa first 3 years nati vaine vana vese vanenge vachiuya unozoona kuti nya ende hazviri kuprofita uri ikoko zviri kuitika kuno kutongozati zvavhara. So challenge yemurume hanzi handina 1 anondiwisira 2 kana ndakuda kupinda pane anonditangira. Let me quickly give you this revelation. Verse iyi inofanirwa kuva valid life yedu today. Yandiri kuti Bethesda today is not water, is the word of God. Nokuti shoko raMwari rakafanana nemvura yekuti akaituma panyika haridzokere paari risina kuzadzisa chaaritumira. So water and the word of God is the same thing. That's why mweya mutsvene zvanzi aitenderera pamusoro pemvura. Why? Nokuti mvura is the word of God. Jesu paakauya achibuda mvura mweya mutsvene kwabva auya pamusoro pake. Because Jesus is the word. So murume uyu challenge yake ndeye visitation yekuti vanhu vauye vamubatsire back hapasisina. Let me quickly give you the revelation because of time. Paari kuti ndinotangirwa ndiwe neni ndinotangirwa kwete nevamwe vanhu nokuti chinonzi munhu chiri in 2 dimension spirit neflesh. Saka uchiona ukafa mweya ukabuda vanhu vanoti munhu hapasisina body rasara but kana mweya usati wabuda chatinoti munhu ndo chatinoona but kana mweya wabuda tinoita kuti chinonzi munhu ndo chatatisingaoni. So paari kuti ndinotangirwa to your life and my life today haisi nyaya yemvura yagongozwa ishoko raMwari rinotibatsira kana revelation yabudiswa pachena so you can believe. Kubvongodzwa kwemvura paBethesda today hakusi kubvongodzwa kwemvura is the bringing out the revelation from a scripture. Revelation ikaitwa nokuti mvura ikabvongodzwa inosumudza nyangwe nemarara ari pasi anotanga kuflota. Mvura yakabvongodzwa haiite kuchera
kana muchimbogara kumusha mukaenda kutsime pakasvika kana mombe dzikanwa kana mbudzi dzikafura nemo dzikatsika munotanga madira kuti isetle kuti marara nezvimwe zvese zviende pasi. But mvura yeBethesda yainyanyoshanda yakabvongodzwa kwete iri settled. Kureva kuti situation nyika zvaita kubvongodzeka kwaaita somebody needs a revelation. Nokuti zvakwewo hazviite when things are settled. Mutumwa aiuya kuzobvongodza mvura yacho kureva kuti kune zviri kutobhondoka kuti ugone kupika a revelation to change your life. So mutumwa aiti akaburuka obvongodza mvura uyu challenge yake zvekuti Ishe ndinoti kana ndada kupita so pane munhu anonditangira. Munhu wacho anotangira iwewe neni haasi ari paside pako. It's the other side of you. That is common sense. Randiri kuparidza, it's a spiritual word. You must receive it spiritually. Mwari mweya, shoko rake mweya. Not the word and God is the same thing. Which means vane mweya ndo vanogona kugamuchira zvemweya. Saka pandiri kuparidza this spirit word, aritangira enda kuspirit, rinopfuura nemunzeve yeflesh, rovhetwa nebrain dziri natural. Saka uchiona shoko raMwari level hombe harisi kuti uve neunderstanding, rekuti ubelieve so that you see God doing things. Jesu anongoti only believe, but understand, because you cannot understand it. Nokuti chinoda kuunderstand is the mind, but the spirit is trained to believe. Saka pano paari kuti ikabvongodzwa ndinotangirwa, haasi kutangirwa nemumwe munhu, ndiwe neni hatichitangirwa nevamwe vanhu. Tiri kutitangira pashoko raMwari kana raparidzwa reasoning and understanding. Anonzi munhu wenyama, the mental man, ndiye anotanga kurinzwa. Ndikatoparidza so uri kunzwa nenzeve, brain dzako dzofunga kuti ndizvo here zvaparidza tsano ishuwa here kuzodii. Chisati chaenda kuspirit chinotanga chauya kubrain. Brain idzodzo kana dzisina kuitwa renewal, Romans 12:2, your mind must be renewed by the word. Kana dzisiri renewed, ndo dzinokupa judgment kuti apanyepa. Azviite mamira akaita nyika so kuti zvangu zvinobuda hazvikude kungoparidza tokatorore mafundisi. Munhu wese anofunga. So rikatoparidzwa une zvaunofunga pamusoro paro. Danger yepfungwa dzako ndedzekuti dzinogona kukupa a judgment iri negative. Paword rekuti rikapinda muspirit ukaritrita as a positive word, it can change your life. Shoko raMwari harimake sense, rinomake faith. Saka chiona zvimwe zvatinotaura zviri above common sense. Imagine mufundisi anoparidza kuti bai kunyika, nyika ina kunaka munopindwa, nyika yakazodai inokuita iwa rombo nekudii. Wauya muchechi apedza kuparidza kudaro, ofamba tswanda ichitora mana. Muvanhu vanzi uyai kuno. Mwari anokupfumisai, Mwari anopa. Muchechi ndimunenge makupa. Unozoona kuti kukuvharana. By common sense, nyika iri kukukuwadza. Wauya muchechi, wasvika mufundisi achiredzera kuti pane matwendo ekumberi. Unozoona matsotsi ayachinja kupiitira apa mufundisi. The spirit word ukangoda kureceive by flesh is foolish. The word of God does not make sense, it makes faith. Nokuti ukarijudge by common sense, zvanzi ndikada kupinda pane anonditangira. Iwewe anokutangira haisi enemy, ndiwe. The original enemy yako is you. Do you know kuti imwe enemy yautifanirwa kudhila nayo ndiwe? Wandiri kuti ndiwe hasi spirit man, ndi flesh ane brain ane common sense. Kureva kuti uya akangozvigamuchira atobloka, anenge akuudza kuti iwe mumvura munobuda ima wada kudhaivhira, siyana nazvo, hapana chinobuda. VaWise men pavakauya vachida kuwana Jesu mambo aberekwa vaine zvipo, havana kutanga kusvika kuna Jesu, vakasvika kuna Herodi mambo akaberekwa, ivo vachida mambo aberekwa. Pane past tense. Herodi ndi mambo akaberekwa kudhara ari kutotonga. Ivo pavauya vari kuda mambo aberekwa. But pavakauya vakarasika zvekuti vakapfuura nekuna mambo akaberekwa. Havasi kuda mambo akagadzwa, vari kuda mambo aberekwa. Ndosaka vakati tiri kutsvaka mambo aberekwa. Saka vasvika kumba kwa mambo akagadzwa. Jesus was born a king. Herodi wakaberekwa wakazoitwa mambo. Jesu akaberekwa ari mambo. Saka pavari kutsvaka mambo aberekwa vakasvika nekuna mambo akagadzwa.
Herod anorepresenta flesh. That's why pavakasvika kumba kwaHerod zvanzi nyeredzi yavaiteera ndokubva yadzima. Ukaopareta uri muflesh, chespirit chinodisappear. Tinofanirwa kunamata Mwari tiri mumweya nokuti Mwari mweya. Ukangoda kumunamata uri kuflesh, you are no longer led by the spirit. So vakasvika nekumba kwaHerod vachida Jesu. And guess what? Herod was ready to kill Jesus. Nyama iri ready kuuraya magifts emweya. Nyama iri ready kufaita chemweya. Herod akataura nawo. Herod akati kana mamuona muye mchindudzawo nokuti nendiwo ndoda kumunamata. That was not the truth. He was jealous. He wanted to kill the baby. But paakataura hana kuti mukamuona mundudzi ndakumuuraya. Akati mukamuona mundudzi nendiwo ndoda kumunamata. Pavakasvika kuna Jesu, in a vision, angel yakavati, do not go back the same way. Nokuti Herod ane jealous, he wants to kill the baby. But Herod haana kutaura mashoko ekuuraya, akataura mashoko ekunamata. Kana usingagone kunzwa zvinhu zvemweya, unogona kumira nevanhu vanoda kutouraya zvinhu zvavo. Nokuti havataure kuti toda kuuraya, vanoti tinoda kuzvinamatawo. Une spirit ya deception. Unofanirwa kuva nemweya wekudhisena. Nokuti wese anonyengera haagone kubuda pachena kuti ndauya kuzokukuvadza. Anoti I want to stand with you. Herod is a demon, is a spirit. Yekuti kana ichida kukwataka inotaura mashoko akanaka kuti I want to worship. Kana mamuwana, just come back and tell me. So vanhu vakasvika nekwaHerod vati vachitsvaka Jesu. Murume uyu ari kuti Ishe mvura ikabvongodzwa. Ndakuda kupinda pane munhu anonditangira, which means murume uyu shungu dzadziripo. But he could not stand the competition of time. Saka aidefeatwa, kwete nekuti haadi, kwete nekuti haana shungu, but the competition is too much for him. Danger imwe yakamukuvadza ndeyekuti Jesu paakauya zvanzi akasvika akamuona akarara panhoo pameti. That's why Jesu paakaporesa murume uyu akati carry your mat. Why? Imwe disadvantage nemurume uyu, nzvimbo ine competition haidi kuswera wakarara. Nokuti akarara achizoitwa musonzi mutumwa uyu akabva netsano watokora. Ukaramba wakarara muenvironment inoda kuti uve active, your enemy is laziness. Tine maKristu ari lazy, anofungidzwa kuti it's a demon. In lack of self-discipline. Unorarirei munzvimbo inofanirwa kunge wakashinura. Anozati kunamata nekupusa zvakatosiyana. Murume uyu ari paBethesda panopora vanhu, iye ndopapo ari panhete zvavo. Vakuru apa havasi kushanda nyasha, pane competition. You need to be active. Nokuti mutumwa anga asingauya achimutsa munhu, mutumwa aisvikira kumvura, kwete kuvanhu. Vanhu ndovaigara vakatarisa mvura kuti ikangobhongodzwa topinda. Saka tsana kana vakarara, zvoreva kuti hapana Satana, kurara chete. Kurara kungori yeshadow picture yeignorance. Saka uchiona vanhu vachiti munhu akashungurudzwa dzakarara. Kurara isinyei kupinda mukumbeze, kurara kuleka understanding pazvinhu zviri valid. So kune imwe laziness. Vanhu vanofungidzwa kuti it's a demon. No. Kuleka self-discipline to be active in certain area. That's why I always tell you kuti murume akaya kwandiri achimufundisa sinamatirei kuda kusiya fodya. Ndisati ndaita prayer ndakamupa the same person kuti akakunamatira kuti utange kuputa ndiani. Nokuti kana uchizvigona zvisina prayer zvinogoneka futi usina prayer. It's a personal thing, decision making. Ani kuti upute fodya newe unofunga ndakuputa. Hauna munamatirwa kuti ndati upute nezina raJesu unoiputa chete. Hakuna munamatirwa wakadaro. Wega wakangoti toibhema. Saka pakusiya ma-decisions iwa ne-boldness yaungoinayo pekutanga is the same process. Kune zvinhu zvekuti people are less in a place inodemanda, in a competition. Saka Jesu paakamuti soka wapora, akatomuti carry your mate. Why? Ukasiya mate yako pano unokwatisa vamwe, vanorara ufuti semarariro ako. But your mate was your enemy for 38 years. Nzvimbo iyi inopora vanhu, mutumwa akauya wabhokodza mvura, iyo ndopa unorarira ipapo. You know, kune ma-principles ari natural, asiri demonic, ari good. Even as a believer, you need to apply them in life. Handikuri kupisa.
unoudza magumbezi unamata kuti Mwari ngaafambe. Vanhu vacho vanofanirwa kuafuga vanotsva kwapisa ende vanonamata Mwari waunonamata. Mwari ndiye anotozovakwenye kuti siyai kwapisa akadzingaira. Nokuti nzwa kunamata nekupusa zvakasiyana. Amune nyasha magumbezi ngaafaye kuri kupisa. Research iri munatural mukomenzwa. We are not heavenly minded to be earthly useless. We are not heavenly minded to be earthly useless. We are heavenly minded to dominate earth. Pane knowledge yaunotofanirwa kuacquire even from the natural kuti ikubatsire the spiritual. That's why Jesus achitaura naNicodemus. Jesus akatoti, iwe utori teacher. Unotadza kunzwa zvinhu zviri simple kudai so. Why? Jesus akataura naNicodemus. Nicodemus akataura zvekupinda mudumbu ramai vake futi. Naturally hazviite futi. Ngati kunatira kwacho akatopusa futi. Nokuti kana watodaisa mudumbu mamai haupinde. But akati ndopinde. So this man pa Bethesda ari kuti ndinotangirwa kana ndakuda kupinda. Chaita kuti mutangirwa haisi mwenchina. Vanhu vanokupumakai. Mutumwa abvongodza mvura 30 minutes ago. But mama karara zvemisa pane mfana azongokasika kumuka akapinda. Kureva kuti usarare munzvimbo inoda kuti uve active. Acquire knowledge is demanded on the ground in life. Zvinoda kuzikanwa panyika ziva. Usaite problem yekuti zvepanyika uzive nezvemubhaibheri zvacho uzive futi. Dr. munhu akafunda mamedical side. But ukaenda kuchipatara uchirwara inde achikupa maquestions. Iye akadzidza zvese. Zveve kuti haana kudzidza zvese. Zvimwe akasira iwewe. Zvakaita sezvipo ukatova uchirwara uchinzwa mudumbu. Paanokubvunza kuti wakadya imadeko. Ari kuti handidzidze zvamunenge madya. Izvi ndozvenyuwa izvi. Ndinodzidza kuti kana wakadya matemba kufufutirwa ndoziva chekukupa. Kureva kuti part of knowledge is demanded kuna ane problem. Kune knowledge inodimandwa munhu ari patight. Zvakavanzika ndezvaJehovha. Zviri pachena akapa kuvanakomana vevanhu. Kureva kuti pane zviri pachena zvaunofanirwa kuziva. Mwari haamboita go deeper kana iwe usati warova surface. 2 Kings chapter 6. Murume akarasikirwa nedemo paakati kuna prophet Elisha, demo rawira mvura. Akabvunzwa kunzi rawira nechepaki. Kwete kuti daenda kupi kwaraenda ukuzive deeper. Ingondiudzawo surface knowledge kuti apa. Kureva kuti ukasaziva parawira napo, uchatipotesa kuridhonza nekuti rinongodzoka neparapinda napo. Tine vanhu vekuti chiri kuita kuti uvengwe kubasa isiri mweyetsvina unononoka. Saka even tikakunamatira ukasabata time unovengwa. Why? Nokuti hausiziva pari kuvengesa munhu. Part time. Unotanga na 8 unoenda na 10 uchitaka namatirwa ndezvenyasha unobuda basa. Nokuti point of entry ndo point yekurecover the missing exit. Indava Jesu paauya pamvura. Murume uyu paati handina munhu anondiwisira. Sei Jesu asina kupushira munhu mumvura? He is also the living waters. Kurati Jesu ari kungoshifta a dimension from knowing water naturally to know the real water spiritually. Mvura yeBethesda yanga iri shadow picture. Mvura chaiyo inoporesa ndiJesu. Saka Jesu paauya haana kupushira munhu mumvura. Kureva kuti kana wati kurei usatuke hako mvura. But unogona kuimprove kubva pamvura. Jesu haana kuti ine basa remvura ndiri Mwari wamasimba. Ina muchina kuchombisana nezvimvura zvese simuka ufambe. Haana kuataka mvura. Kana kune vanhu vanonamatirwa vachipiwa mvura, it's good for you. Ndanga ndiri ko grade 1. Vaiti vakatiitisa maths vaiti torai matombo kana zvimiti moverenga. 3 plus 3 woisa kuti 3 apa 3 wosanganisa. What is 6? Answer haite wrong nezvimiti. But zviri wrong kuramba uchishandisa zvimiti wati kurei. Hazvina kuipa kuti wakapiwa dombo ukaisa muchikwama. Chakaipa ndechekuti haudi kuimprove. It's why color TV haina kuuya kuzopanikira black and white. Yakazadzisa t-shirt ndeyepepwe. Hakusi kumukirana. Kurati kuimprove haisi error. Hakusi kupanduka kuimprove. Enda mwana wako akaenda grade 4 popoti. Ndilamba uri mutiri momwe enda waida kungopanduka so this is improving. The kingdom of God is in motion. In movement. Saka Jesu paauya ari kuti maimbowisirana mumvura. But the real thing is not water, it's Jesus.
Jesu paakauya patsime John 4:24 kumukadzi weSamaria akatoti mukadzi weSamaria dai waiziva waikumbira kuno kumvura, but indava imi matanga nekukumbira Jacob. Jesu akuda pachena kuti yaJacob yacho pane painoshanda, but kana wakuda kuenda deeper kuti uregere kunzwa nyota zvekare, you must come to Jesus. Ndakambonamatirwa shandirwa ndapiwa dombo rekuti nditsvage basa, ndapa rengi chikwama chakabiwa nedombo racho. Unoziva kuti ndakatonzwa kuti ndakuda basa, handinambodzingwa ndega ndonzwa kuti harapera aramba basa raenda. Why? Nokuti kana uri mudiki unoisa confidence pane zvinobatika. Amen. Haukambonzwa kuti Mwari vanini zvinoita, unonzwa kuti kana dombo raenda zvatovhurana, mweya yacho yatosvika kudombo ikoko. Greater is the one inside than the one in the world. Saka Jesu pauya paBethesda is not against the pool. He has brought a revelation that is better than the pool. Why? Nokuti mupool mune competition. Unogona kutoita 30 years, 8 years uri right place because of competition. But Jesu paari kutaura nemunhu, munhu ndokubva anzi rise up, carry your mate. Uri kuona ndiye murume asina kubvira atota hembe but akapora kuBethesda. And hafani kuzofamba achiti maingoswera muchiwisana mvura muchitota zvina Mwari. Zvanga zvina Mwari, but at your level it's another stage. So vanhu vakamachwa to understand these dimensions, they will never speak negative to other people. Ari kunamatirwa achipiwa mvura, handakana problem naye. Wechandoziva handinotoziva mvura haiporesi. Saka akatopora haisi. Ukubvuma handinoziva mvura haiporese. Saka akapora haisi mvura, saka uri kutukira mvura haimo munyaya. Kubva rini mvura ichiporesa, saka munhu akapiwa mvura akatopora haisi. Saka uswera kuti muri kupanana mvura yagara haishande wani, unozviziva kuti haiporese. Saka unorwadziwa nei kana ndapiwa chisingashande. But ukaona chashanda, there is a revelation in it. Jesu patsime haana kuuya nefoshoro akafushira tsime raJacob kuti uswera kudisana mvura isina nebasa rese, ndozvivhara ndozvidira mavhu. Ukadaro kuZimbabwe vanonzwa nemunomwa nemamanzwiro kana. Jesu haana kusvidira jecha hayo. Haana kufutsira tsime raJacob. Akagara paside akataura the difference. Akati iyi yamunonwa munoramba muchinzwa nyota. Kureva kuti ine a season netime yainokava, but chiri permanent chinoita kuti usakuva nyota zvakare is me Jesus. Kureva kuti Jesu ari kungoti at a season ndisati ndaapo izvi zvaipisustain izvi, but kana ndaapo you must come to the one greater and leave the one lesser. Johani ndopa akaudzwa kuti murume wakabhabhatidza ane vanhu hopo kuione vashoma kuno unoda kuti vafundisa vagara chipopotedzana. Azvinotanga nhasika. That's why mamwe mareports anouya kwandiri, they are not healthy. Sometimes unogona kuti munhu ari kuzviripota isapota yangu, saka there is no way anganyarare zvake, but it's not good for me. Vakaenda kuna Johani saka wamakatobhabhatidza akapfura nemaoko menyu ane vanhu imune 3 muchechi so. Johani ndokubva ati iye ngaakudzwe ndidupukiswe. Why? Ari kuziva kuti if he is the greater, he deserves, and I'm the lesser. Hazvina kuti Johani musatanisi, zvinongoreva kuti no, Johani is the first level. Na iye akatobuda pachena achipointa kuna Jesu kuti iri ndogwayana rinobvisa zvivi zvenyika, kwete inini. Ndiri kuita zvandakanzi naMwari ndiite, but handisi kuita zvinobvisa zvivi. Ndiri kungoita zvandakanzi ndiite, but anobvisa zvivi ndiKristu. So Jesu haana kutuka nyaya yemvura paBethesda. Nyangwe murume uyu akanzi rise up, carry your mate. Murume uyu wakapinda futi mumvura, kwete iri physical. Paakatenda vhangeri raKristu, he was soaked into the living waters. Kureva kuti akapinda mumvura inoita kuti aregere kutota, but awane healing. Vamwe vaipinda muphysical water vachitowana futi healing. Ende mazuva aiuya mutumwa achiburukira mumvura umo achidii. Mutumwa ndiye aiuya. But this time, pauya anotuma mutumwa. Which means we must come to realize mutumwa neanotuma avaoparate zvakafanana. Mutumwa aisvikira kumvura, anotuma aisvikira kuvanhu. Jesu paakauya haana kuti ndoibhondora munopora mese, akasvikira kuvanhu, but mutumwa anga asingataure nevanhu aisvikira kumvura.
ndo pane danger yemvura. Ndipa explain. Mutumwa akasvikira kumvura haataure nemunhu. Munhu akapora ataura apora asina waataura naye, asina relationship nemumwe munhu, apora nesystem. But pakauya Jesu munhu anopora nokuti ataura naKristu. Uye ari kuteerera banzi carry your mate, ari kuteerera Kristu. Pane relationship. Nokuti pa relationship munhu anonzwa zvekuita ndira zvataura mumwe wake. Saka mutumwa akauya unopora. But munogona kusava neukama nekuzivana neanokuporesai nokuti hamunobvira mataura naye. But anotuma haana vhangeri resystem, ane vhangeri relationship. He wants a dialogue with you. He wants fellowship with you. Saka uchiona tinotogona kuvhura shop inotengesa anointing oil. Shop yotovako zvekuti hauna basa rekuenda kuchechi ngopfura nemunhu 20 yako tenga uende. Zingazive nokunetsa kuita mafuta kuti zvinofamba sei, but weri pamwe iriko pamwe yakunetsawo. Amen. System iyoyo haikuite believer, inokuita munhu atenda muzodzo ende zvinotokushandira but hazvikushandi. Don't know the difference. Ukatora oil ukaishandisa inoshanda, but iyo haishandewe. Chinoshandewe is the gospel of Jesus when you believe and understand. Program yedu mukunamata Mwari handi yekuti zvinhu zvitifambire, ndeyekuti nesuwo pazvinotifambira tifambe mari. The gospel is about relationship more than kuti dai ndanamatizwa ukabatwa musoro it's good, but ukabatwa musoro is the best. Nokuti unenge one in knowledge, one in relationship. Kureva kuti mutumwa aita akaburukira kumvura, vanhu vaipora havo, but vanenge vasingazivani nemuridzi wazvo. But Jesu paakauya akati handisvikire kusystem, ndinosvikira to the person so we can have a relationship. Which means long back people vainamata Mwari through systems. But today we worship God through Jesus, who is the Son of God. We now have a relationship with God. Chatakasiyana zvipo, chatakafanana ikodzero, tese tiri vana vaMwari. Danger ndeyekuti ukasaziva zvinowanikwa pakodzero, unogona kufungidzira kuti zvinowanikwa kusaidi rezvipo. Magifts nemarights zvinhu zvakasiyana zvinoda kupatsanurwa vanonamata. Nokuti une zvimwe zvinhu zvauri kuitirwa nevanhu vaMwari zvaunofanirwa kunge uchiita nokuti uri mwana waMwari, zviri muremu yekuitwa nevana vaMwari. Mark 16:17, if you believe, you cast out devils. Hapana kunzi if you become a prophet, if you become pastor, evangelist, hazvisi magifts, zviri mumarights if you become a believer. Ikodzero. Zvoti hatakamirira munhu waMwari, ndiye anonzi waMwari. That's an error. Kana mwana waMwari une right yekutaura nababa wako. Kutaura naMwari marights hasi magifts. Ukama uri mwana waMwari. Usamirire kuti tichanzwa mufundisi anotaura naMwari. Chinoita kuti asataure newe chii? Uri mwana wacho. Unofanira kuita problem kuti bhatinda mudhara wacho hadi kutaura nemyadzi, angonongosvitsa munhu. Magifts nemarights zvinhu zvineka difference. Jesu paauya paBethesda auya kuzointroduce a relationship more than a system without a relationship. Danger yesystem without a relationship, Matthew chapter 25. Zvanzi vanhu vakangwara nevakapusa, mhandara dzakangwara nedzakapusa, vanga vari pa one place vachimirira chikomba chinova Jesu. Vakati pusei mwenje yavo ndokubva yapera mafuta, ndokubva vakumbira vakangwara ndokubva varamba. Imwe no inoprova kuti wakangwara from the biblical perspective. Kumwe kungobvuma isaini yekuti hauna kuti ngwarei. Iro Bible rinoticha giving rinoti vakanyima vanhu vamusuwi vanga vakangwara. Roda patsanurwa musha. Ava ndokubva vaenda kunotenga mafuta somewhere. Kureva kuti kune vanhu vari mubusiness rekutengesa mafuta vasina nechikomba chacho. Nokuti vane mafuta dai vaida chikomba dai vanga vari ipapo. But vakatozva kuti sine chikomba hatina basa, but kumafuta anofanira kuita mari nawo. Beware of anointing oil isingakupe relationship with the creator of the anointing. Iwe, tambo idzi magetsi, asi magetsi anomboenda idzi hadziende. Saka unogona kutya tambo dzemagetsi dzisina magetsi. Kureva kuti anointing oil yes iriko, but ngwarira anointing oil isina anointing.
nokuti magetsi akaenda tambo hadziende, oil haichinje, inoramba ichingodza anointing oil isina anointing. Ngofura neko. Relationship yemunhu naMwari ndo yakauya kuzointroducwa pamuchinjikwa naJesu. Nokuti kare vanhu vainamata Mwari kuvhaya nekudanga nekunotora mombe nemakwai nechi kuti vanopa zvipiriso varegererwe naMwari. Vaienda masystems ewealth. That's why it was expensive to worship God. Zvaitoda kuti uende nemombe. Iwe kg yemombe yakafa, you cannot afford. Noti dai asiri Jesu dai zvakatovharana, so hakuna kudenga kwawaienda nokuti unotadza kg yembudzi. Kare waiendesa mombe yese, mbudzi yese. Iyo mbudzi yaunayo ifoni. Kutara inotsika. So vanhu vaienda vhaya matanga masystems emasacrifice kuti varegererwe. Jesu ndokuona kuti iyi disadvantage nokuti vamwe tsana havana mombe but kuregererwa vanoda, ende kunamata vanoda but havana mbudzi. Which means Bethesda was a shadow picture of the systems of Old Testament. Kunekuti pa Bethesda panga pane competition. Saka ku Old Testament kwa kune competition yekuti the more rich you are, the more you can be forgiven because you can provide mombe dzacho. The poorer you are, straight gehena. Kubroka kwaendesa ugehena kubroka. Saka Jesu paakauya akazoti tsano mombe akukwanise, ndaakukufira imimi musina mombe, mukatenda mandiri maacquired the sacrifice. Yes, yes. That's what Jonah akaberekerwa mudanga. Haisi choice yamai wake kuenda mudanga. Ipressure vakashaya pekuberekera mwana. But kushaya kwavakaita was a revelation yechiri kuberekwa. Nokuti chiri kuberekwa chauya kuzoreplace zvinoitika kumatanga. Saka kuona kuti mombe dzakatofara kuti tsano kana vauya taasafe. Saka uchiona kuti mombe hadzina kuramba Mary paakada kuberekera mudanga. Vanhu ndo vakaramba. Nokuti mombe dzakatoziva kuti tikatongobvuma tararama tsana ndo vakutofira isusu. Saka na vanhu vakukundwa nemhuka ugaya pakatoipa. Mombe dzakatodzana kuti bhururu tikakotsika tsana vaika isusu nokuti tisu tiri kufira vanhu. Saka vapei gepi vaberekwa. So the birth of Jesus chakaita kuti aende nekumatanga. Aida kunoudza mombe kuti zvavharana apenyu mambodhonza. Nokuti vamwe vanhu havana mombe saka maingobatsira vane mari dzavo. Tauya kuzoti murombo neane mari common ground. No more competition. Ane mari neane sina, akafunda neasina, tine common ground to believe. We need Jesus. Yes, yes. So Jesu paatouya ipapa aunza relationship. Saka ataura nemunhu. Mutumwa aisvikira kumvura angasikataure nemunhu. Kunamata ikoko kunenge kwadzoka. Vanhu kuti vagare vanzwe shoko vanongosvikira kudesk kuri kutengeswa oil. Otenga tichakuna pane kwandiri kumhanya. Vakusvikira kumvura futi. Relationship kuoshipa Mwari nekutsvaka Mwari hazvisisimo. The systems are back. Danger yemasystems i-competition. Nokuti oil yacho is for sale. As long you are poor, you cannot buy anointing oil. You cannot afford. As long you are poor, you cannot meet the men of God one-on-one. Sikazvione reti zvaita kuti vakuita mari unokuvara unokwana anokunyepera ukashaya Jesu unokuvara. Rume anodhura vakuita zvemafanizwa. Vaita 3 mudhara. Zoti zvisone zvaita reti. Utoona isusu emara, itori nyasha kakutoona mafundisi emara. Utoona nyatsotoona mushi. Fuso. Iwo kana kufamba mutauro wakambozora kufamba mutauro. Avajaidze, usangane nawo. The systems are big. But I've come to preach this message. Hello. Jesus is still available to talk to your life. As I'm preaching, he is speaking to you. Believe his way. But the problem is that Jesus paakati rise up and walk. Those who don't know who is kufamba. Nokutanga sikafambi. Chasingade. Ndochazoti na Jesu carry your mate. Vanhu vazhinji chatinoda ndo zvatiri kutsvaga. But zvaanotsvaga kuti tiite. Nokuti sangona paakatakura mate. Vanhu vakamuona vakati, why are you carrying your mate? Vana kuti why are you healed? Unati vanhu takangofanana toda kuti zvedu zviite. Asi zvaakataura kuti tiite manje ndopa topics anotaiwa siyana nazvo. Inda havasina kuti why are you healed?
Say that, why are you carrying your mate? They are attacking the instruction of Jesus. Zvinodiwa nemunhu kupora. Chadiwa naJesu akuporesa kutakura mate. Indava Jesu akuremedza akutakudza mate. Mate yako testimony to others. Kuti imwe level yeupenyu yekuti unenge uchitakurwa. Inyaya kuti usati wasangana naJesu. Ukasangana naJesu unotakurawo. Zvinoita kuti ujegwe nevanhu inyaya kuti usati wasangana nenyasha dzake. Akasangana newe akakuchinja unototakurawo vako. So murume akafamba akatakura mate. Mate is a reminder to him. Ndoinoita kuti aramba achida kuti vanhu vazhinji zvikafamba unamate futi. Saka chinokuita kuti unamate futi ndochakaitwa naJesu. Paakanzi carry your mate. Ari kutakura chinhu chaakambega akarara pachiri for 38 years. Saka anoti akafarisa akatarisa mate ozoti ndini wewe ndinodzoka manje tikasiya Mwari tinoparara futa. So there are times ekuti Mwari vane chakanaka chavakakuitira but pane kakaipa kavakasiya pasaidi. Ndokandikongo reminder kuti iniwo kafarisa zvinodirwa jecha. Ramba uchinamata Mwari, ramba uchinamata Mwari. Ukafarisawo urikuona mate yakatakura. Manga makatakurwa imimi ipapa. Saka mate reminder to worship God. Nokuti vazhinji zvikafamba unamata unotofonera kuti chirupinda tese. Ko zvawaida zvakaita. Saka anokusiya anekuoneka reminder kuti ukangofarisa pane vanhu vatarisa mate watozoti ndatiri papa mudhara ndiyaka. Grace dzinoramba dzichingoringa mumusoro mako kuti only by grace. Bethesda wakapagara 38 years. Competition ikakurikita unobvira wapabuda. But Jesu paakauya usiri wakamushedza. That's grace for you. Kune zvakaitwa naMwari kwete nokuti wakatsanya ukanamata stereki. He just chose to visit you. That's me. When God called me, ndaibva nekumabhawa. 2006 ibva nekubhawa. Ndairwara neTB ndikaenda kudomboshawa. Give me my testimony. Ndaenda kudomboshawa kumusha kwatobva. Beyond repair. Pane kurwara kwekuti kana shamwari hadzitambe newe. Ukaona munhu achitamba newe zvichiripo. Nanda beyond. The skin change was so black. Zvakaita speaker. Makumbo akazvimba kudai so. Ndairara muside mekitchen muside memotos. Mudhara chayakasvika pakandibvunza kuti mutauni kumaitamba zvakanaka. Kana wadantera. Luke 17:11. Vanhu vakati zvayongona Jesu akati endai munozviratidza. Pavanga vakuenda ndobva vakapora. Which means imwe healing haisi muwebhire kuti receive your healing. Iri mukuteerera Mwari zvaatiita. Ukangotanga kuzviita unosangana nechauri kuda kuti aite. On their way vakadiscover kuti were healed. Chakandiremera kuudza adzimai vangu nehama dzadziriko kuti ndada kudzoka kutauni Mwari vati ndiparidze. Nokuti kana uri pastage vanhu unoti wakuoneka. Dzakupota dzichitiza. People, you cannot understand people. Ukana unasteri kukasati, kana kumanikidza. Ukajika stereka unenge wakupenyera kuti kuoneka. Mekutoda kuti uite sei. You know, you cannot understand people. Chisi chawaita chiri wrong, wandotsvaka chiri negative. Kuti madyiro aya ndokutorwa pasi kuoneka. Ukasati, unzi chikakani ukangoti akuenda. So zvakandiomera kuti ndiudza adzimai kuti Mwari vati. Ukati Mwari kuvanhu vazhinji vanoti haasiriye because vane imagination about God. Vana Mwari anotyisa kuti akauya imba yese ruchena kuti kwe. Vamwe vacho vachida kutaura naElijah. Vakauya earthquake, Elijah akafunga kuti Mwari auya. Haana. Vakaita mhepo inotyisa havana kutaura. That but there came a cool, simple voice from God. Saka Mwari anosarudza kuzvipresenta kumunhu maringe nzira yaada. Kana akava burning bush kuna Moses, kuna Aaron haana kudaro. But Aaron was called. Zvekuti Moses akada kuvheta vanhu kuti vakadanwe aingobvunza vanhu mubvunzo rakabvira. Utonoti according to Moses hakuna munhu akadanwa kunze kwake nokuti iye anoziva kuti rikabvira chete. Saka uchiona umwe nechiti hauna kudanwa because panofanira kunge pane zvimwe zvinoshamisa as a sign. Elisha haana kunzi naElijah uya tiprofite. Uyo akangobvisa bhachi akamunova. Ndobva atoziva kuti ukuru hwakanetwa nebhachi icalling. Akatopisa majoki nemombe zvairimisa akatanga kutera. Haana kunzi kama akarohwa nebhachi.
kureva kuti vamwe vanhu vanogona kuministwa namwari nedimension iri simple, a jacket. Munhu overozandadanwa. That's why paida double anointing kuna Elijah achienda mudenga akadonedza futi chi jacket. Akatoziva kuti chakandishenza ndochasara. Mwari wacho akandidana atozvipresenta mujacket rasara. Sure, my time is gone, but hear me very well. System yepa Bethesda was fair. System iri kuintroducwa yekuti zvakati mukatsvaga zvakati ukatsvaga mbiya mvura yekunyanza iwe hauna passport unonoitora kupi mvura yekunyanza? You need to look for Jesus. Zvinotodawo nenda pandakamboenda kuDenver ndakaona mazimba ane zvigubhu achera mvura kukoshen ndikati ndazvikanzi inoshanda ine basa. Those systems dzinobatsira vane mapassport. Bethesda was not fair to everybody. Old Testament was not fair to poor people. Lokuti waifanira kuenda nemombe nembudzi kuti uregererwe zvivi. Imagine iwewe, you cannot afford mbudzi. But akusi kuvhara vanhu paunoita iko. Waipapona sei papa? So he chose to come. So it's by grace that he came to this man. Haasi murume akati ndakanamata stereki ndikatsanya Jesu akaburuka. Apa vaburuka usina kutombotsanya. I know it's good to fast, it's good to pray, but the other side of God, He does things by grace. Yes. And grace is unmerited favor. There are some who are some they don't do like that. It just happens. I think my gifts. I think my church is gifted with the guitar. When the College of Music wrote on row, one don't train a kuriza. What to dance? Here, I'm not going to training. I know what says we don't do it any good. It's just by grace. So your qualification is how deep your problem was. You're too special. Don't only the problem is sterek. No good to wachona sterek. Bible not without faith you can't please God. But Jesus Thomas was doubting. And Jesus paid a visit to Thomas. Doubting man, why? That's the other side of God. There are things he just do because he's God and because he loves you. How 6 ways to attract God. 6 ways. When God called me, I was connected to any church, to any pastor, I was praying and doing things. I was sick and he spoke to me. Nobody knows what I do. 4 ways how to hear God. One way, but I know she simplify. I don't know what I would have my man's beat up besides from the natural. Systems. It's good to only book. But the danger and everything can make sure the bit this is how God revealed things to me. To me. Muri too. Nokutana gonna was ita shimweneni zvasina bviraita newe ndakutonyora rimu. Ndinozvuka tirangu ruri kupikisa rako gamba ndo zvaita onani. Same God. Every night. Long time we are rubbing off the other side of God. It's the God of grace. There are things he chose to do by grace. Moses boga sarudzwa ngosika kune kutaura usanyepera vanhu ta nemamatauriro akutombokwanisa zvachose notokakama but mwari pawakuita spokesman vada kuprova kuvanhu kuti handikusarudzire quality yako ndinokusarudza inini kuti uve quality yangu muutera hwako ndichaprova grace nyasha dzangu. There are systems on earth 5 O levels to become a pastor. Zvinodzvanyirira asina kuenda kuchikoro but ane calling. Nokuti kune vanhu asina kuenda kuchikoro kwete nekusada vakashayiwa vanovaendesa kuchikoro, yet they are called by God, which means according to the systems of the world
they will never preach these people. Hey, unofunga kuti kungaite mufundisi type yangu inini 3 ma D 2 ma E Bible school vanoita 5 O levels. Funga kwako kungaoneke type inenge yangu iko kudhara ndakangoti tsana ruva iyi zvebasa riruva mani anenge ruva so. This is grace. We can raise our hands. Father, we thank you for visiting us. It's all about your grace. Father, we thank you. The other side of God is not what man has done to God, but it is the love of God towards men. We pray, may your grace visit us as a nation. May your grace visit us as couples. May your grace visit us as children, as fathers, as mothers. Mwari wenyasha, murume wa Bethesda anachakaita kukudanai. Imi ndimakaziva kuti haakone, haana simba, anoswera akarara, haana hama, anotangirwa. Imi mukava hama, pamunhu asisina hama. Mukava mubatsiri, kumunhu asina munhu anomubatsira. We pray as a nation. We surrender to your love and your grace. Visit us, Lord. Kana matishanyira Mwari, tinosumuka tirambe takadaro. Tadzorera mbiri yese kwamuri muzita raJesu. Amen. God bless you.